Vakatobva kwavo uko vakatoya kuseri kwekapomo kuti varime. Vachitobva kwavo kunobva ikoko vachienda uko vari kuita. Inini hapana kufalita pamunhu wendiri kurima. Hamusi kurovana. Tsiga yenyu hala dzenyu ngadzitonore, ngadzisatange kupisa. Kubva 2003 ndiri kutaura vana baba. Mukasvika michero iripo, mukandiudza kuti papasina munhu. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Mai, ndivanotangana munaiva. Sunzero kwenu yeruti. Misari ndia? Enere Sandia. Ini erere Sandia, mtedzero zvaneshita. Ini enere Sandia. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngandibatsire. Mwari ngandibatsire. Saini kupasa. Esther. Ini Esther. Ini Esther Takundu. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngandibatsire. Mwari ngandibatsire. Akapira ndarapa. Samoni raverengwa marinzi. Amen. Mazuva atarwa pasamoni ndiwamukanyore. Amen. Zvakanaka. Imi zvaverengwa pasamoni ndizvakava zvikusungana. Munotambira here samoni iri kana kuti muri kuripikisa? Kuripikisa. Muri kuripikisa. Ndinoramba musha. Taurirei. Pamusoro changamire. Nindotaurawo nyaya yangu. Ndakajara foja. Ndajara foja. Maita kundwa vakabva vauya. Ndobva varimira foja iye pasi. Varimira foja pasi. Ndobva vajara mbeu dzavo imomo. Mupurisi, ndikukumbira wakati vanhu vari kukumbira mumaofareti. Taure nyaya yedu. Iye mapedza kutsanangura. Imapedza kutsanangura here. Handisati. Tatitsanangurai mawira maita kuti kutaure nyaya yedu. Ini nyaya nyambira famba sei. Ndinoziva chokwadi chenyu kuti mukaita kuti mushiniridzo redare garotange madarira kupinda kuwana kwamakaita munda, magariro amakaita, marimiro amakaita fodya yenyu, asi mizvibuditse zvese. Tsanangurai nyaya yenyu kana matsanangura nyaya yenyu tobvunzawo. Izvi zvandabvunza zvomaofareti ndabvunza mupurisa. Ndakubvunza zvimwe. Pamusoro. May I have the offer letters from both sides? No one side. Undati tiri kuda semubvunzo wabvunza kuti unaita tisi kuda kuti petinopedza nguva tiri mudare tiri kuda tive tinotaura zvinoita kuti nhau dzipere pasina kutenderera chinopa munhu kodzero yekupa munda yeofa leta. Saka ndiri kuda nditange ndaziva kuti muridzi wemunda ndiani. Saka ndiri kuudzorera uri mubvunzo. Muridzi wemunda ndiani ane ofa leta? Ngandikubvunzei muri kutinonokai kutaura. Iwe une ofa leta? Handina. Sei? Hatina kupiwa. Hauna kupiwa ofa leta? Wakaenda pamunda guri ripi? 2003. 2003. Kwa iwe une ofa leta? Wamkushangamira. Wakaenda pamunda rini? 2020. 2023. 2003. 2003. Imimi 2020 ndo pakazobuda ofa letter asi 2016 ndo pandakanga ndawana munda. Alright. Imimi matsanangura kuti makarima afoje. Yakarimirwa pasi. Neuyu. Wow. Takudzokera kwamuri imimi. Imimi zvitaurwa nevava kuti
hativamanikidzi kutaura nyaya dzavo dzese. Tavabvunza kuti kurukura nyaya dzenyu vachini ndakarimirwa kuti ndonyaya yavo chete. Saka ndiyazvokutanda kwamuri kuti muri kuzvinzwa here zvekutaurwa nekuti makarimira fodya yake pasi munda make. Changamire ndiri kuzvinzwa, asi vari kutaura zvisiri izvo nekuti ini munda uyu ndewangu. Alright, takubvunza iwe mimi. Pamukauya 2020 muchizopinda pamunda uyu makaona pasina munhu anga aripo? Hongu, pakanga pasina munhu. Panga pasina munhu? Hongu, Changamire. Makapirwa nasabhuku nelenzi kana kuti makapirwa nayo? Ndakapuhwa nelenzi, Changamire, ndokubva panongedzerwa kunzi kune mavacancies ariko eminda munzvimbo dzakati dzakati. Inini ndokubva ndachuza Omith F. Ndachuza Omith F ndakanongedzerwa kuti enda unoona vatungamiriri vari munzvimbo. Panguva iyoyo pakanga paina vakansela varipo izvozvi navacheya vanonzi vakatobo vanoziva nyaya yacho. Saka muchisvika ipapo vakakuratidzai munda wakanga usina munhu usingarimwe? Hongu, vakandiratidza munda wakanga usingarimwe. Wakanga uine zvikonzero asi handizviziva hangu zvikonzero zvacho zvakanga zvaita kuti unge uri vacant. Ini ndakangonzi nelenzi ndiende ipapo ndinotsvagirwa uri vacant. Imimi muchisvika ipapo makasvikowana munda uyu musingarimwe muine medium here kana muine chii? Makanga musingarimwe, Changamire. Kana pandakatosvika ipapo makanga muchiratidza kuti munhu akanga akuda kutotanga kurima akanga angotangawo but handizivi kuti zvakanga zvafamba sei. Saka takaedzawo kufamba nemaprotocols anodiwa ndichiitira kuti ndinzwisise, tikatofamba tikatotaurirana. Zvakanaka. Ko uyu ari kukuti makarimira fodya yake pasi makarimira makadyara mbeu dzii? Munda wani wakarimira wacho? Ndofunga ivo vangakwanise kudayira ipapo, Changamire, kuti ivo vakarimira munda wani. Inini munda wandakarima ndewangu. Wakanga usina kudyarwa here pari zvino? Muna kudyarwa mbeu, muna kurimira mbeu pasi here munda wenyiwo? Kana kuti makangoti zvauri wangu madyarwa mbeu pamarimira pasi? Changamire, ndakauya inini ndichivaka ndichitotaura kuti ndaakurima. Ndokubva ivo vachiratidza kuti gore rakapera iro vakanga varima kamwe kaposheni nechekumunda kwangu. Saka ndokubva tataura nevatungamiriri kuti apapa ndokubva zvanzi aiwande tinoonesana. Ndokubva ivo vane kwavo, ndokubva taenda kumunda ikoko kumba kwavo, ndokubva tatotaurirana vakanzi siyanai nekurima munda usiri wenyu. Varidzi vavo vakauya vane tsamba, ivo vakatsanangura vachiti imhosva here kuti takavhotawo takanga tiri pano, saka sei ava vasvika vachirima. Saka ndokubva vanzi izvoni aiwa kunyange kana vanhu vakanzi makavhota ndopaungatenge mota here ukatanga kudhiraivha usina license. Munhu wese akavhota, asi kuti ava vane tsamba zvinoda kukumbira kuti muzorima. Ivo ndokubva vaenderera mberi vachirima. Asi ini Changamire handina kana kutomborimira pasi. Ini ndakangodyara ndichirima chibage changu zvokutoti vedare pavakauya vatumwa nedare vakasvika vakatowana zvinhu zvose zvirimo. Inini ndikatovarimira ava ndichiti pamwe vari kurwadzawo kuti kaposheni kavakarima ndichibva ndavarimira panzvimbo pavo sekuwirirana kwatakanga taita nevatungamiriri vachiti ndinozovarimira. Handina kurima ndichiti ndiri kuripa, asi kuti ndakanzwa tsitsi ndikati zvichida pamwe vari kuti vawesta maresources avo vachirima pamunda pangu, chirega ivo ndivaitirewo zviri fair ndivarimiri. Saka ndakavarimira inini ndokubva ndadyarawo pangu. Maresources avaizoti imimi vawesta inu makaona munda musina kurima? Ivo pandakasvika ndichitanangura nyaya yekuti vasarime paye patakataura tine vatungamiriri vakanga varipo, vakanga vasati vatombovarima, vakanga vangopa vasati vadyara, asi vakatoona kutoti munhu uyu ari kutouya ende vanga vatoona imba yatovapo, vakabva vaenderera mberi vachiregedza vachiramba kunzwisisa patungamiriri matauriro avanga vaita. Saka inini ndadzoka ndakatoona vakutoisa fodya. Ina handina kuirimira pasi fodya yavo, ndakaisiya irimo. Vedare pavakatouya vamwe vakatuma vakasvika fodya iyoyo irimo. Saka imimi ndevava ukamuri uzipa? Tiri vavakidzani. Muri vavakidzani.
imimi mashoko ari kutaurwa nevava kuti imimi kutaura kuti ava vakarimira fodya pasi ava vari kutaura kurimira fodya pasi ndizvozvo nyepa ndezvekunyepa vakarimira fodya pasi vakarimira fodya pasi imimi manga musina kuziva here kuti munda wamuri kurima uyu ndiwe uyu kana kuti makarima musina kuudzwa ai pandakarima inini mumunda uyu ndomanda ndagara ndichiita se ndichirima makore ese anga akupai munda iwoyo kuti murimi pakutanga iyani muridzi wavo ani takavada wachariku aripo ndiye muridzi wemunda ari kupi ari muno ngabuditsa ofarete yake pamugano munda urikurimwa noyo vakapindira munda menyu vakatobva kwavo uko vakatoya kuseri kwekapomo kuti varime vachitobva kwavo kunobva ikoko vachienda uko vari kuita asi vanouya kufront kwangu chaiko chaiko ndokwavakarima tambona mamuchiva vari vauda kugara apa Takavada uri witness ayo uri chi tine muridzi wenzvimbo iyo ufareta hapana ufareta order imimi kwete kuti inini hapana ufareta pamunhu wendiri kurima kubva 2003 autorina expressions ati hamusi kurovana tsiga yenyu hana dzenyu ngadzitonore ngadzisatange kupisa muri kunzwa kuti muri kutsanangurwa namambo zvanzi nyatsotsanangura nyaya yako zvisaka mati hapana chi hapana ufareta makapagara sei takagara tiri mayuth kubva 2003 makagara village rese rina vanhu vanokwana kuita slight mistake takagarapo tiri 15 muri 15 tichitanga hapana anofareta kubva gore ripi 2003 yana rutaura makagadzwa nani nevillage sabokwani kwatuma ari munhu sabu vakakugadza yari munhu isibicharanga vari chairman wemusangano chairman wemusangano ndevakakupa imi mamuna maufareta hatina ko ava vazowana sei ofareta ipapa binda mufunge zvinotondishamisa iye zvitoro mukasvika ivillage yatowana vanhu vanosvikuma 30 chakuti kana 40 hamuna kana munhu anofareta hamutorina izvezvi kusimuka kuti maoko enyu hapana kana imi kubva 2020 kubva 2000 inini chandoda kunzwa kana pazoya munhu anofareta munoita sei munogadzwa pasi maudzwa nhoroondo kuti pano munhu apa mutemo wotoziva wangu inewelens kuti munonzi pavane munhu ari kuuya ane tsamba yemunda ndaanzwa vachitaura vachiti vakaenda kumusha vakatotaura nyaya yenyu ini ndini ndiri pano zvinotondishamisawo kaya kuti chii chakaitika ende vanhu varimo vese ndopangu chete pakasaudziwa kuitwa izvozvo kubva 2003 endiri kutaura vana baba mukasvika michero iripo mungandiudza kuti papasina munhu hapana zuva hapana gore rapakambovata pamunda ipapo kuda mhosva ndeyokumbotsuduruka kwandakaita ndichiindawo kubasa ndozvindingati kuda ndo mhosva yangu nokuti handisi kumbotoziva kuti chii chakaitika kuti
inini izvi mari yacho ndichakabvisa yokutenga mafertilizers yokurimisa munda wandagara ndichirima ndozofonegwa inokunzi fodya yarimirwa pasi. iwe waimbobhora iwe wati wakaenda wakapuwa munda seyouth panga pana mangwani pamakope nawo hapana kwatichaenda nayo ngaitombofuriza tozoonana next court date changamire maidaro avava vabvunzwa kuti muri kuzviziva here kuti munda wamakarima hausi wenyu vakati ehe vakabvunzwa kuti munda mune penyu pamunorima imimi chaipo chaipo munapo pakatorwa here vakati pangu paripo vanditi right. Kechipiri ava vakanopinda pasiri pavo vanoda kubudidzirwa pachena kuti imimi vakanopinda munda musiri menyu dzokerai kuganhu wenyu chete hatiswere dzokerera kuti tiswere tichitasei nekuti zviripo kana takaenda kunogara pasi kana makaenda kunodzisa kumusoro chakamira munoona muchidzorerwa chete kunzizvo uye haana chii chakamira regai nditsinhire zviri kubva kunomutaura ari kubva kutaura mambo ndakuudzai vanhu vakagara kumaplots 1 to 8 mafamu wekazedu vanhu vedu vatikapa achipiwa nakatokowa handiti sokusatifana kugara vauya ava amai vane tsamba ava havana kutora munda vaava chandingade kutochema panapa chimwe chacho chikaenda kumberi tine vanhu vanogona kuzobva ipo vakuchema futi necessary leadership instead yekuti tivagadzirire ava amai avo vane pavo vanoda kugadzirwa pavo vaonaofa leta yavo mafungiro yangu mafungiro yenyu asi apa inini mafungiro yangu ndeyekuti ndanzwa kuti kune vanhu vakatowanda vasina maofa leta hatitika ndiye ndichida kuziva kuti vanhu ava kana vakagara variko vasina maofa letters vari kutoberekana vari kutowanda nguva vachazotaura kuti ndopavagara ndopavakurira ndopavaberekerwa. Inini ndataura ndikati kune wacho akapa nzvimbo ndiyo kwandiri kuda kuti anotanga kundipa ndizive kuti vanhu vari apa itime bomb nokuti uyu auya for sure imhoso yakazonoparwa pakuenda kunorimirana mbesa pasi ende pataimu yacho vanhu havararame neutsinye hwakadaro vanhu munofanira kunzwisisana saka apa tinenge takuda kuenda kunotarisa uko kumashure nokuti nhau iyi ine velenzi vakatombofamba taasesa nhau iyi ndazoiyeuka yakambotaurwa kuofisi kulenzi saka ndiri kuda umbo hwakazara because apa pane mumwe nomwe ari kuti anenge akagona pane zvaakaita asingazive kuti anenge akaparawo mhoso avo saka apa handina kuitonga asi ndati next court date ndiri kuida mudariro imi maasesazi muripo pane zvikonzero zvandaiti ngaimbomira